Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai pachannel yenyu paCoolian TV. Kana muchinge matondiona kudai so semazuva ese munozviziva kuti haisi secret kuti inini wacho handitodi zano ende handitoide. Izvozvo hazvifaniri kuhwandiswa, zvinofanira kuzivikanwa nenyika yese. So kana uchinge uripo wakaita kunge inini unodeedzerawo kuti haudiwo zano ende unodeedzera kuti pasi neZanu PF. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU PF yacho iboy kane. Ndadzoka manje and I'm still in a good mood. I'd like to thank every one of you vakakwanisa kucontribute, you know, takapowa zvakawanda wanda for my birthday zvikanzi iroye basa rende kumberi. Vamwe vachiri kusenda ma gifts nanhasi hatina umbo takambovharira kumashure, but I'd like to thank you sekutaura kwandingozviita kuti daungoramba ndingotenda futi munhu akakwanisa kutitengera ka Honda Fit ka old shape. Thank you very much. Basa rakutoenderera kumberi. Tiri kunzwa kuti team redu rinoshanda riri kuZimbabwe ratowano ka transport kekuti vanenge vagurova point A to point B vachinotora news vachitikandira panapa tichikupai. So nhasi ndangoti ndiuye ndingokuzivisai zvinhu zvishoma shoma zviri kuitika zviri kutora nzvimbo munyika yekwedu, so that pamadzokera enyu munoita manga muchingoita munongoziva kuti ya zvizoitika tiswere tisina kutaura zvinhu zvinenge zvichiitika. Like a lot of people have been saying mimi munomukirira kungoda kushora podza ZANU, munomukirira da kungoshora ZANU, but I'm sorry for you kana uripo unorwadziwa nekuti ZANU PF tukifumura because hatisi kuzomira kusvika yamirawo kuita zvekupenga zviri kuita munyika, yamirawo kuita zvekuba zvainenge ichiita. So national shutdown 22 and 23 April yakadeedzerwa na comrade Blessed Geza, iyo iri kutoenderera mberi. And a lot of people have been asking toita sei pamusoro penyaya yacho. Like ndakakutaurirai kasingapere muri yeZimbabwe kuti inini ndikaona pari kunzi chese chiri kunzi pasi neZANU PF ndinosapota zvisingaite. Saka saga reshuga rakazadzwa neteaspoon. Nototanga kutoisa teaspoon richitozara saga reshuga richienda. Saka kana muchitimba churu munongoziva churu kana chakakura unomboya mwana ane piki yake oti go azvikira kuti abva apedza churu nepiki 1, asi mapiki nemafoshoro akaramba achingowanda achingodaro mwachiti go mwachidaiso ndokutopera mbijana kunenge uchiita churu. Saka zvinhu zvese zvinenge zvichingoita zvichilusina ZANU PF yacho every day tinongozvisapota. Saka tirongoti viva Geza, viva M31, viva. Tisu vakomana vacho isusu munoziva vanobvisa hurumende nedata zvakazokonzera kuti president Mnangagwa vasvike pakutopindura zvimwe zvinhu zvinenge zvichitaurika panapa. Vakazoresponda zvikanzi vakomana ava CNN navo vanotorwara zvavo, vanenge vachida kukonzeresa confusion kwamuri. Saka tinenge tauya nayo confusion yacho kusvika ivo vasiya confusion yekuconfusa nyika. Nyaya dzema2030 dzavari kutaura idzodzo vangopedzerera panguva yavo vobva vaenda, so that tonyatsosara tichipedzerana nevanhu vacho vanenge vasara kuti nyika yedu ikwanise kuenge ichienderera kumberi. So ndiri papo pana vaMnangagwa ipapo takadzvanya kudaro. Mnangagwa flies to ZCC after independence humiliation. Ku-independence kwakanyadzisa zvisingaiti. Saka iko zvinezvi I think vakuenda kunotsvaga muteuro kuZCC ndokwawaenda. Munongoziva kunonzi kumbungo vanenge vachimboenda ikoko kuti vamboende kumbononamatirwa inongoziva kuti machechi mohomba. But inini what I know is that kutenda ikoko kutsvaga support, because these guys they are so desperate for support. So vakaona pese panoungana chaunga vasina mari yavabuditsa vanoenda vachimhanya, because to them zvinocosta a lot of money, millions and millions of dollars for them to gather people. They'll spend that huge amounts kutoti kana kuti up to ameno 7 million up to ameno kuti vaunganidze vanhu, because it's not easy kuti uchatsvaga kuhaya mabhazi, uchanobhadhara mabhazi acho kuti vanhu vauye vaungane musangane navo mutanga kutaura nyaya dzavo dzavanenge vachitaura idzodzedze. Saka now vaenda kuZCC. That is the current situation right now. Easter mongwarira ameno kuti munenge maenda kunonamata here kana kuti vamwe waye muri kukwanisa kunamata muri paside nemunhu iyeye. But for independence I was so disappointed. Ndakatumirwa a certain letter panapa and ndina kukwanisa kunyatsoda kuibudisa time because I was busy zvekudaro. Ndakazoiona later on ndakati asi kana nyaya ichinge tosvika nekwandiri hakuna nyaya ino expire tisina kuitaura panapa. Rekedza tidzose. A fellow citizen says that he spent the entire Independence Day in police custody. He was arrested for not having a spare wheel on a vehicle that neither comes with nor has spare to store it. Ndo nyaya yakaitika. Munhu wemuZimbabwe akasungwa achinzi zvoni hauna spare wheel. Kwa kutamba Independence Day racho rese akavharirwa akasungwa achinzi
auna spare wheel. After that ndobva abhadhariswa fine. Ndo nyaya dzatiri kuramba idzodzo kuneweyo mutamba polisi yako ngaive professional, because what was the reason yekumuswedza makamusunga muchida kuzomubhadharisa fine? Try to be professional always. Batai munhu passport momubhadharisa fine passport odarikira zvake achienda than kuwesta time yemunhu. It's unprofessionalism. Because kana mada kumusunga chibva matongoita zvekumusunga kuti muzomuda kumutorera futi mari, it doesn't make sense kuti mari yake muri kuda kumusafisa futi yotanga mhosva kuti munhu anga ane mota. No, it's not acceptable. We don't want such nonsense. Ndosaka tichigara tichiti iwewe nehurumende yako yakakupinza basa epapo yeZANU-PF ibvai mese, because muri kushungurudza maZimbabweans. Ndo nyaya dzatinogara tichirwisana nehurumende yako iyoyo uri kushandira iwo mutamba. I think uyo anga aripo kumashure uyu kwayo anga atori nani. Matanga was better than you, because mota dzese dzaifamba in peace, but iwe kubva pa wakangopinda zvinhu zvese vanhu vakutosafa because vane mota muZimbabwe, which is not good. Ma roadblocks akazara everywhere, which is not good as well. So please try to be professional. Edzaiwo by all means kuti munhu anzi ane mota isiyo mhosva. Please munhu kana ane mota yake munongotaurirana mongoitirana zvinhu zviri kunzwisisika vanhu vachifamba, kwete kuramba makangoita mazi roadblock asina kana nedirection. Batirai vanhu zviri reasonable. Vamwe vakatobuda kanzi ndakamboswedzwa ndakabatwa chinzi mota yako haina mareflector chinchi. The good thing chingoripo, tengesai mareflector acho makutoita fundraising, mutoti shamwara una mareflector isusu tinawo pa roadblock panapa, pototengeswa reflector munhu otoenda akaningirina, then mari makukwanisa kutora mari. That way I think zvinokwanisa kumeka sense, so that munhu anotoziva kuti already ndikuenda mota yangu haina reflector, but ndikapfuura pane police ndichangonotenga zvinhu zvacho zvinenge zvakashota pamota. I think that way zvinogona kutoshanda pane zvimwe zvamune muchida. But anyway, amukwanisa kuona kunge zvine sense, because pfungwa dzenyu ndedzekudhara muri kushandisa masystem akaiswa kudhara akasiyiwa nana Smith. That's why muri kusafisa maZimbabwe. So manje let's watch the space. Let's wait for comrade Blessed Geza pane zvavakataura kuti 22 na 23 chakabvondoka kunenge kune ningirikina. Aiwa regedza timboona tungoti viva Geza. So muri yeZimbabwe handisi kupedza nguva. Kana uchingori muSouth Africa uchida kuregister company yako, gara wabata education research ana Mukoma Owen vanokuregistera company vokuvhurira FNB business account, wokwanisa kutorana business rako usina work permit. Chinongodiwa chete invalid passport, unotovhurwa company muSouth Africa woregisterwa FNB business account. Zvema bookkeeping zvimwe zvese zvaungada about anything about zvema business izvozvo vanoita. Flyer rakakure, capture this flyer, chingotora screenshot ipapapa monyatsoverenga makadzikama muchiona zvese zvavanokwanisa kuoffer ipapapa. So contact them. Zvekuzi usina hauna usati wa registered haukwanisa kuona tender kana usina registered unozviziva. Saka kana une matenda uri kuteya kana any opportunities unotarisira haungazoramba ngori mushandika kurawo mu life kuti uzobudirira. Ikona uzoramba uchingoti vamwe vanhu mbinga hazviko izvozvo, vanhu vari kubudirira because vane company. So contact them on the numbers that are showing on the screen. Munotaura navo Mukoma Owen veku education research vanokuitirai zvinhu izvozvo zvakatochipa. Handisingoda hangu kutaura price because vanotadza kurara munhu wese akungofona. Chingotora namba munotaura nawo chinyararira ndika. So ndatopedza nemi. Kune vari kuda kusenda ma WhatsApp audios vachitaura zvakawanda about anything that is happening in our country, please feel free. Namba dzangu idzo makudziziva. Fona ipa itai yamuri kuita ipapa. Sendai ma WhatsApp audios tiise pa channel izveso. Bisa ZANU-PF nokutaura. Tsvangirai wakatakazama nzira. President Tsvangirai, nzira dzokuvhota, nzira dzedemocracy dzakajeka kuti tise nyika mberi, tibvise Mugabe zvakaramba. Wakanga asingadi kubvisa Mugabe, waida kubvisa ZANU-PF. Nokuti dei anga akada kubvisa Mugabe, Mugabe paakabva ike nenyika yanaka. But chakanga chisingadiwi naTsvangirai inyaya yeZANU-PF. Kuti vakatadza kubvisa. Wanga asingadi kubvisa Mugabe. Because Mugabe wakabviswa pakaiswa Mnangagwa sesemo. Chaida kubviswa neopposition yeZANU-PF, word of ZANU-PF and political party ZANU-PF kuti ibve mupower. Kwete kuti Tsvangirai wairwisana nokuda kubvisa Mugabe. Mugabe zvakabva pane chakafamba. Hapana chakafamba kubva zvakabva Mugabe. Saka chiri kuchemerwa navanhu kuti chibve iZANU-PF.
Munofana kuzviunderstanda izvozvo. Vese vari kutaura kuti Chamisa wakadai. Baba vangu vakaluza nenyaya yepolitics. Tsvangira chaiye nyika inonzi yanaka nhasi. Akatoifira. Zviriko izvozvo. Avari kuti makomrade akaluza pachimoyo vakafira Zimbabwe. Saka kune vanhu kuti nyika ipinde mupower kana kuti political party ipinde mupower. Kune vanofa, kune vanosara. Tizive izvozvo. Hakuna munhu akambokohwa asina kurima. Hakuna munhu akambokohwa asina kusakura. Hakuna munhu akambokohwa gohwo mumunda asina kuriritira munda. Kuisa fertilizer mufudze, kusakura, kurima netraktor, kurima neng'ombe. Nokutenga mbeu zvinogadzirirwa. Chero ndikafa Mwari haana chaanoluza pandiri. Zvakakodzera izvozvo. Kana uri murwiri worusununguko. Kuna vana mbuya vedu, vana vatete, vana mai, vana sekuru vakatofa havana kana chavakawana paZimbabwe nhasi iri kutambwa nayo iyi. Saka ukanzwa kuti munhu achitaura kuti baba vangu vakapefira ichi, Tongogara chaiye ndio mwene weZanu PF. Akatouraiwa navo veZanu PF. Josiah Magamba Tongogara ndio mwene weZanu PF. Josiah Magamba Tongogara ndiye wangari mwene weZanu PF. Akafa sei? Akaurawa neZanu PF. Saka mwana mai zvokutochema kuti ZANU PF yakadai, baba vangu vakauraiwa nokuda kweopposition. Ndokuratidza kuti nyika ina vanhu.